1, 2, 3. Tengai.
Asiwa wa umo. Yo ujano. Jengai. Tiri, nje mure. Aiwa, usai udawenda. Don't think and din. Aiwa ka, yo non wara go don wara ngo yon wara ka. Bana mira mu. No problem. Jengai mobe. Okay. Ndio ame gano. Ya basine dire. John Joe benano tenga zwako. No worries. No worries. Aramba latino tu. Sa kapa yedu tsaka yake. Aona kuya neka plus au gari pana kapu nayo kila ya mene muzite kude ndimto na problem bodi kapu ndira tinyaro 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 ka basket al ndio unyare muzite kama basket yenyo ndio mega tola mai mtika juu wende ese mwa nana nyuma no andise yo da great yeah I wouldn't mind great was loaded with something. Ah, inu adi chadis. Am chadis. Ei, adi chadis. Am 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 chadis. Nani? Chadis. Am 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 chadis. Saka tukazokutenga iri mwesikadi kuti watone 14 more videos to make. Saka anozowandira anozokuwandira. Ndi video 1. Chemde video 2. Pasara 6. Pasara 6. Kutizoenderana. Saka saka ndichiripo. 6 days. 6 days. Wandi pazuva bodza tingaita wakapfeka semu zvino. Alright. Yende kuno chinja. Pogeze. Wandi. Ndava wapedza 6 zvako. Ori. Ya kuneji. Koyo ndeyipi atakanzwa nzuru kukanga chimoko chimoko. Kanga chipi. Chimoko chimoko. Chani tabvi. Ndiye kachiramba. Ndichakere munoze kama brango mutozo muita munga munareta. Kwaramba chipi. Ndiye kachiramba. Kurudi arikusara vana vake. Vana ndivano mwana wechitundiwa. Tioka. Si yakabara. Ndiye kanga. Si. Uyo rupegere ndandi chimunhu chisisiri chemunhu. Eh? Mupegere na odu aso da kuti rwo mwana. Tika odu kuti chite chimwana chemusiro kuma zvingu kate unge gumkum. Handi ndo ndiwe ka baba. Azuru kange izvi. Kete zvakanyanya. Ma brango ze muta ora kai. Kete zvakanyanya. Isu said. Ai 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 nyandipo. Papa ndi. Azuru kanga rukanga. Adipo. Azizi mwarandi anozi ambuya vanozviziva ambuya vanozviudi gogona mwari vanozviziva eh vane mukwasha zvurusvika papi kutamba nemuzukuru usvika papi kune vanozviziva wakanga kai kuda kuverenga vanozviziva ah utongoda hausukanga but wakakanga kawanika 2 3 4 Uvos regeza uveringa. Saka chacha. Kano nzune. Kano nzune. Ah. No kwai. Kano ke zvakaita kwende nyungu kwaudza kuti kamunga nzune ka. Ko ma kuda kutora mai. Ndi problem. Mwo wasara musino. Eh, uwe wasara musino. Iwo blango kuti kano nzune. Ano vhata kuonzina kwacho. Akututa ndiye u. Lati. Ikambi ye garo wangu. Ah, ukona zvakuitika. Hachanwa manje because akuziva kuti chi. Hapasina kunwi. Hapasina kwachaina nditika skadi. Chikwari vavo hapo kana 3 cups. Ah. Ah, bulamba mbudango kuti kanhu kanzunaka. I dangerous mimi mamuka mambondo chero kukaita kanonzunaka. Tambova taura kuti kanzunaka muri. Kwazi mava mai dabwa jeka. Ndonzunwa. Ndonzunwa ndonzunaka. Inini mai? Ye kuyani? Ye mimi. Saka uda ndoda ma baby steering. And kwati rumumara steering. Asi kunyeba. Zvamoto ziva ndo zvamunoda mimi. Asi kunyeba. Mm. Wa mona ndi baby. Mai vui, several times. Izvi baby zvopinda pa mugara nazve zvemukadzi wenyu. Ama ndinhasa uya. Ndi chi yakadai. Nasi auya ane chakadai mangwana omwe mangwana ade madzimwe ama kama kanzi mai vandingeza chiya
Ah,
Să văd un canga. Azi am aga. E canga în toni. Am azi. E canga în toni. Pangona a avut un buge. Slote. Azi. Indu-te ama. Nici am mai ne business. Boss am mai ajuns indu-te ora. Nu-ți o dă afambire. Bete ninge kamurungu kaya kare kubikata tana kaya kaya njika njika do ndu shamwari ya mabula ah ma ndo bebirangi ana mborikanga ndo siasi ana ndo siasi ndo shamwari ndo uone ne zuro tachengero waone mumuna ni mari yake right zvakanaka naka iye ari ngokutura cup achingokutura cup achingokutura cup achingokutura all right munhu ari kutenga anozofunge chi vati ndakuenda kumba kwedu Chisaro chikafu. Iwe, andina kubva kuzaka nebhazi kunzwa. Bhazi rakauya naaruka. Ndini nini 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 ndakatengesa maspace ekuti munga iuye newe. Chikafu marai kwako. Ube kumarai nini. Bhazi rasimbi. Kufana kuti respect zvakaipa. Kuna sineka vha complain. Iri benzi. Haugonotandara. It's a fool in Zimbabwe this one. What is the problem? My problem is that I don't like fools. Control your huru. Control your huru. You. Yemafu wandituka pepe nshora na gogo nzifonzo kuite ndikatukutaura na gogo gogo wangu wa Thompson kanja farmer kunzo iwe wakunditanzi fitseke inini ndi fitseke achichifulishi ngoitwa sei ndatakuita senje ndakutadzira chi kuonererwa na primu mukadzi wemunhu waunonyenga ndini munyengeni iwe wanonyi munyengeni inzwa unzwe ladina unadonedza foni yako here wabuda pa gogo wa jamba ndipa waya pana Thompson ndikasikokupa foni yako ndakambopa foni yako inadzina foni mazuya wa jambi heyo afone wakandipo saka manje wa jambi yakaedona ah ndati wa jambi rei yakaedona yanga yadona uchibva kupi eh uchibva yeni yakadonera papi ndati waibva kupi andausuzunze wakadonera papi waibva kupi zere ladina usati jairiri sazarwa kuno kumbare idit opa man kunzwa awandirambe aku abarwa rebozo aripa wega ndakatarisa kapo tiradza kuiramba saka laden wazinzwaka vanhu vesatoziva kuti ndiono kanga mukadzi wemunhu nyika yose that shall not commit adultery mara akataura pamacommandments but you are committing adultery in our front in our face Da, e o zară fondul să vadă. Nu cazi omul. Nu cazi omul. Andru a taca la camera. Șeche. Să ca o zară fondul să vadă. Un sira, iar am băiat în cazul meu. Un corect. Uiu. Un corect de mine. Ai, eu am zis că am. Da, mai nu pingă. Quatira andu atu zodo kamura. Very bad. Without the life has to be, you know, socially viable to everybody in society. And acceptable. And acceptable. Is it acceptable? It's just a realist. We believe in reality. You know, I know, let me tell you one thing. That in Weno Chikoro, we believe in reality. And reality is what we speak. The moment you go to yoga, reality exists, it's very bad. Want you to get it? For sake. Fonzo kuite ndikutaura na gogo. Zvanzi check. Waenda kusirwe. Asata pedza ningirira. That's reality ka. Ari kuuya mai manje. And as a realist, I have to tell you. Kuti no. Antambotaura. You are doing nonsense. Nonsense. There's nonsense. Nonsense. Muti respect Jesusu. Ndisvaridze kuno. Ndaurore. Kamana kaikaika chitambudzika kaikaika nane zuro ndoda kuadopta zvangu. Ndikatorera kunzi ndine mwana. Kaike. Takabuda pachena. Takabuda pachena kuti ndoda kuita sei iwe. Ndoda kutora here. Ndoda kutora here, ndoda kuita sei here, ndoda kuita chi. Mboka singusirwa. Oh, sorry. Just tell us the truth. Woti ngango kugumbukira iwe ni maprane okuti akabva pachokwadi. Uri kuti leo nyazi. Woti ya ara kuti mafanisi.
You're not funny people. Kudzimba. Kudzimba. Kumusha kwetu. Kudzimbare usati usafana nzeme kwetu. This is home. Where we belong. Kudzimbare msi. Akusikumbare msi. Kudzimbare msi. Kudzimbare residential avenue homes. Uau, ce urcutingo! Ca! Ca na capi aici crango, iar eu angos n-adunem modi garba duzenii, iar garba duzenii. Ce unele roi, Why commit adultery? Why? My ten commandments, I can't show you around one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. What do you mean? I'm not committing adultery. Get against the woods at your quad, you wave it. She's a white. At his demo mob, maybe she's Uranga, but I don't end again. So I say, I'm committing a dress. Samari, you know what is diplomas? Diplomas is what she cheat. Didn't you do the Montori at the meaning of diplomas? Diplomas. Understanding very deep, you don't know what you can have. Diplomacy is the ability to tell somebody to go to hell in such a way that he looks forward for the trip. You know, those are that will say the same. Garaga Kaziri Rasha. Manyal is a cool, I go here. Wait, I see. Catch Manyal is going. Diplomacy is the ability to sell, to tell somebody to go to hell. But this time I'm going to sell you to hell. Devil. We've got Ladin. He belongs to you. Take him. Those are two eaters. I don't know. Chama, I don't know.
vanotsvaka kupi? Pafoni. Oh, maina nawo tsvaka zvimoko. Ndiwo une foni. Mabla angu anotsvaka mari kune zvimoko wanzwa. Ukaroziya izvozvo. Akuta unyarwa. Akuta unyarwa. Are vhatu rinorombo. Anotsvaka. Unyanya kumudhaka. Oh, wenda uchangu. Kuja yo kudhaka. Apo ndo wakoshama leyo. Wa hani. Mwana anikona mwana mwari ane wake mwana. Mwana mwomu. Aiyo. Iwo ndo asina. Ai wangu. Mapurisa akanaka svika vanhu vanosunga iwe wewe ndarifuna. Amekane wake. Yo wangu. Ayo ona mwasha wale mvura. Yo ndo wake wako ndo wako. Wako. Wa damn it kwa kudai. Just drink water shine settle and seize and settle. 5 liters in black. Seize and settle. And know the real truth. Ah, neutralize, ah, neutralize. No, I would do, I would do. Sakanga. I would do din. But the chicken that is ours. But it's not any better. But it's not so. But there is no. And no one is going to be there. And no one is going to be there. Sorry. Asi, you have to think about Satan. You. Devil take you. Why are you committing adultery? You might commit adultery. Let me know what is a phone. What do you mean? It's not a phone. Chenda sha. Chenda sha. Tapi zani. Oh, Thanks, Alfonso. As my son is an eye. I want you on the peace side. My blanco, my baby, my blanco, and my baby. You've got the statement. Might up, boys. Thanks. Now, after the storm, yeah. There's a calm. My mind is panic. A calm mind. I don't know what I'm saying.
After 5 quotes, I'm going to lose. We am told him I'm going to go. It's a bus. Maguita bus area. Fiji Babuchi, Padua paint Yaras. Right. Oh, get a fiji and don't think a paraffin in Dogon. We mix such the itachi undercoat. You got a very white. The very pure door and don't think a paraffin by self station. Up a gona gym. Animana rasa paint. We are. Of a tinkachi, you know, the. Vampa mari fijo achatudzo kuti fikangani. Tikati cha munhu uya badara mari yependi. Saka inida dira parafini yese umwa. Ndikizva kuti mari kuzotenga imwe pendi iripo. Kwete kuti chi yabuda kudhara. Kwete kuti isusu chi tuita ah chawo vatanga kutaura. Iwe unotaura chi chekuti chi vamu futi vana kuni vanhu vakunetsa kuda kuti discipline because mwari akandito ndirarame kuti discipline vanhu. Latin Miro and Nazpa didn't talk Mama could sneak out of home. I don't know for Naga, Magabo. Sanyano drug. Sanyano drug, boys. No, the drugs are done. I'm a blogger. It was very safe and enough respect to all aspects. No ping and no chuck on my baby. You should chuck off to my baby. As a snake on your inquiry, I was soon going to Ranjanja and it's what I do. I should him Darabu. Squared Jagasta Uraga. Eh padazi ayo inini ndikupa mari yacho haisvikechi kuna mali saka inini ndinopa mali chi mari iyo because mimi ka hajisano kuti ndarauko tichanje tikamai ayo anokupa boys pane dola bakuta dola mali shout love when dream day no chemeka manje 9 dzikakwana ka hakutorara imo machabuda mali bakuta mari sha ayo akataura nezuru I was thinking, Minox Grey. Pane mwana zviti Minox kuti apa impava mu D class. Aigara ku Jerry kuchikurubi maximum security prison. Kwete mimi mablango. Ye mwana zviti Minox manje dance testo dzana godi. Mina mnanyadzo ka gese. Safe. Vakabechi. Vakaba magrass. Itokanda you don't pass me under camera. Musungisa mudi. Oh, bagem temeu. Chama aqui, eu tenho constituição de ter a vomir a né. O que eu vou agora? Chega de yes. Agora vai usar agora. Agora aí eu vou agora do que era para doni cavo cavo. O que eu vou ver é Dogo Shamber, Rango Beba Paris, Abro Pigia, social scenes. Sagagavas, you got one Pigia with the Dinning Guinea, Guma Police Marin Guagabam soon. Yeah, Mosaic, we were a paragraph. All right, Amana, all right, but you're quite a good man. That's what we're good to see.